nayo minda yazara nemisumbu yaiva yese mubanise nepachipukutu tenziwe wekububura tinzwe stochemera vatumirevo vabati chiripo zvenguva vatumire mangwananizve nepamasikati vatumire pamanerukwe kwese vacheki tenziwe wekupupura komutinzwe tochemera vatumirewo babati chiripo zvenguva imwe Maria vatumira unganidza ngesimba ndizvo masaro rapera muchafara kumusha tenziwe wekupupura komumutinzwe stochemera vatumirewo babati chiripo zvenguva tenziwe wekupupura komumutinzwe stochemera vatumirewo babati chiripo zvenguva. Kwaswa kwamuri hama nehanzvadzi, ndinokukwazisai muzita raishe wedu Jesu Kristu. Tinotenda zvikuru kuti matora nguva ino kuti tive pamwe chete mukati mechirongwa chino chinokosha zvikuru, chirongwa chepamhandire. Mhandire inonetsa kutsenga, inotoda kubanda nekububunya, inoda mazino akasimba neshaya dzisingakasiki kuneta. Saka tauya pano pamhandire takawirirana gore riya kuti hatidi munhu anokasika kushatirwa. Tinofanira kuti titeerere, tinzwanane kuti zviri kumbonzi kudii panyaya yatinenge tichitsenga inenge iri mudariro. Nhasi tinayo yakasimba zvikuru kwazvo. Asi tisati tataura kuti inyaya yei, toda kuti tichingamidzane nevadare vedu tigovaziva kuti ndivanani. Ndichatanga pano pedyo neni panapa. Makadi vatarisi nevateereri, nindoitwa Pastor Madzorera. Ndiri mufundisi weSeventh Day Adventist Church. Ndiri kushandira kwaMurewa mazuva ano pachikoro chinonzi Nyauni Adventist High School. Toda kutenda zvikuru, tinokuchingamidzai zvikuru kwazvo, nguva yanga yareba. Musinesu takamboita rombo rakanaka rokushanda tose pachikoro ichocho naPastor Madzorera. Then he was a teacher and I was the chaplain, I was the pastor in the school. He was one of my elders. Powerful elder. Yes, saka tinotenda zvikuru iyo zvinova vamufundisi vari kubata basa rinokosha zvikuru pachikoro cheNyauni. Tinotenda zvikuru. Toenda pamberi. Makadi yenyu adiwa vatariri nevateereri, zita rangu ndinoitwa Pastor Mdzengi, mufundisi musangano rema Seventh Day Adventists, ndinoshanda ndiri muguta reHarare. Toda kutenda zvikuru. Pastor Mdzengi, a very dear friend also. In fact, we were classmates, we were roommates in college. Toda kutenda zvikuru. I always find it a blessing to rub shoulders na Pastor Mdzengi, Dr. Mdzengi. Yes, and then toenda pamberi. Kwazuwai vakatarira mukati mezuva ranhasi. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndinoshandira muHarare paHighlands Church.
toda kutenda zvikuru. Vamwe mumastreets tonzwa vachingoti mushokosi. Signoro. Toda kutenda zvikuru and welcome ndibhururu pedyo ivava. Signoro, toda kutenda zvikuru. Indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi mukati mesangano rino. I think gore rino nechisvitsa 23 years dzekubata basa mukati memunda waMwari. Tiri mukati mesangano re-Seventh Day Adventist. Mukati mezuva ranhasi hama neshamwari tine musoro wenyaya watiri kuzotaura nezvawo. Uri kuti Sabata mureza wedenga. Iflag yedenga, Sabata mureza wedenga. Ndonyaya toda kutaura nezvayo. Rega ngoti tiri kuda kutaura nenyaya yeSabata nhasi, asi tichataura nezvayo zvakare pamberi apo in at least 2 other segments. Nhasi tiri kubata the whatness of the Sabbath. Sabata chi, kuti tinzwisise the whatness of it. What is it? Ndo patiri kutangira tiri ipapo. Then tichazoda kuti titi kana takuenda pamberi toenda the whyness. Why the Sabbath? In other words, the significance, the meaning, implications, ramifications. Zvinosvika kupi? Chi zvinorevei? Rine basa here? Rine basa rei? Ndo mubvunzo watichazoda kuti tibate nekutsokodzera nekutsenga kusvikira waota pachikamu chichatevera. Saka munogona kuona kuti mimwe mibvunzo inogona kusapindurika muchikamu chino ichi chiri kubata whatness of the Sabbath. And then tichada kuti tizoite the howness of the Sabbath. Taakuchitarisa manje kuti saka chimbonyatsotitaurirai musingamhanyi kuti rinochatsokuchengetwa sei. Anditi muri kupaona. Saka tichazobata the howness. Asi kwanhasi ayo ngatimbotangire tiri whatness. Ndokuchingamidzai vadare maita zvakanaka. Ndaona masunga jombo kuuya kuti tizo sangana pakukurukura panhau iyi. Now totangira ipo papa pekuti zvinotoda kuti titi kanti zvinonzi kuziva mbuya huudzwa. Kuti kana zvichinzi Sabata chii chiri kumbotaurwa. And then pamusoro peizvozvo varume, let's get real. Zvinokwanisika here kuti titozive kuti alright tomboti makwanisa kutsanangura kuti chii. Tomboti makwanisa kuzvitsanangura. Tinogona here kuziva imo muna 2025 mu 21st century kuti saka zuva racho nderiri. Nekuchinjwa kwemakalenda nekudini zvese izvi zvichakwanisika here kuti zvizivikanwe. Kana zvichizikanwa zvinozikanwa sei. Epistemology kai yeSabata kuti how do we know that we know. Yes, ndo patiri kutangira whatness of the Sabbath. What is it, and can we know which day it is? Yes. Yes. Pastor Mbira. Ndinoona sekutiko kana ukanyatsoerenga bhaibheri usingamhanyi. Usingamhanyi. Aiwa, usiri kumhanya hako. Uri pamumvuri. Alright. Unogona kuona parinotangira chaipo. Kuti pane zuva. Handiti muri kuona patori nezuva ritoripo. Usati wada kutombotarisa kuti ripi racho zvakamira sei. Reading from the Bible, especially from Genesis chapter 2, pavhese 1, maybe tinogona kuriverenga tese. Genesis chapter 2. Exactly. Kana usiri kumhanya unoyasoona kuti pane zviripo apa. Handiti muri kuona Genesis chapter 2 pavhese 1. Ndiverenge nechingezi panapa. Thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. And on the 7th day, God ended his work which he had made. Dai zvagumira ipapo zvingade zviri right ngoti akapedza saka chii. But Bible rinoenderera mberi roti and he rested.
and he rested. And he rested on the seventh day from all his work which he had made. As if that was not enough. Okay. Pavesi ya 3 iri kuti, and God blessed the seventh day and sanctified it. Not only that, and because that in it he had rested from all his work which God created and made. Anditi muri kuona saka usiri kumhanya pari kunzi ipo pasi pasati paruwa nenyundo pachisikirwo Mwari akasika zvinhu zvake zvose ndokubva azorora nerimwe zuva anongogumira ipapo hanzi akazorora potsi hanzi ndokubva ariisa parutivi ka he blessed it piri handiti murikuona he rested, he blessed it and he sanctified handiti saka takutoona sekuti iko mazuva aya anenge asina kufanana. Tisati taende hedu kwakawanda nekuti pane rimwe rakazororwa nani rikendisire vamwe but ndiringoona iko kasuspicion ikako kana usiri kumhanya zvoda uri pamumvuri. toda kutenda panoda kubata here apo pataurwa napastor Mbira. Pastor Mbira maita basa sinyoro. Ndifunga vhesi yemaverenga yakakosha zvakanyanyisa. Yauya kwekutanga zvinhu zvichitotanga zvotibatsira neprinciple of first mention kuti zvinhu zvinoda kutangirwa kwazvakatanga. Inova nenyaya yendimi iyayi yekuti munhu anozoda kuibata kuna vakorindi asi kwayakatanga kuna mabasa haana basa navo. Saka principle of first mention critical. Imi mabvunza kuti sabata chii but mukuona vhesi yatatanga kuverenga haina payati sabata yati zuva rechinomwe. Saka bhaibheri zvarakanakira vachi iro rega rinozvidudzira. Ndikufarira sinyoro pamiti wakazora usamhanya because toda kuzoona kuti saka zvinojoina here kuti zuva rechinomwe nekuti sabata ipindiro mubvunzo kuti sabata chii. So Exodus 20 verse 10 inoti but the seventh day is the Sabbath of the Lord. All right. Genesis yati on the seventh day God rested. Imabvunza kuti what is the Sabbath? What is the Sabbath? Awerenga vhesi kuti seventh day. Okay. Babarati the seventh day is the Sabbath. Rikududzira Genesis 2. Sana achida kuti pangojekere vatarisi vedu ipapo. Kuti asazoti aiwa kuna Genesis akunombotorwa zvikunzi Sabbath. Pakanzi zuva rechinomwe. Bhaibheri rati but this seventh day is the Sabbath. Ini pandadada kuno ndepekuti ipo mukangotaura sabata izvazvo but issue yemazuva unotongoiona pana Genesis chapter 2 kuti aiwa tichazotsvaga hedu zita but pamazuva pane nyaya. Unogona kuzvoda kuna Genesis chapter 2 from creation. Dr. Mzengi. Okay. Ndingangoda hangu kuti tiverenge kuna Exodus chapter 20 kubva pavhesi ya 8 inoti pano apa remember the Sabbath day by keeping it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you, nor your son or daughter, nor your manservant or maidservant, nor your animals, nor the alien within your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them. But he rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. Saka pana pamukacherechedza pari kunzi rangarira zuva resabata urichengete rive dzvene. Kobva kwanzi mazuva matanhatu 6
unofanira kushanda. Hapana kunzi you may work, but panzi you shall labor. Saka pari kunzi 6 mamwe ese awo ndeako, but iri 1 rechi7 ndira Jehovha. Haufaniri kushanda naro. Tikadzokera kuna Genesis 2 pavhesi ya 4 na 5 pachipuwa nhoroondo yekutanga kwedenga nepasi. Panonzi pasati pava nemakwenzi, pasati pava nechinhu chaivapo panyika. Zvanzi Mwari havana kutendera kuti kunaye, nekuti dai kwakanaya zvinhu zvaigona kumera. But chakaita kuti vamise mvura ndechekuti kwakusina munhu waizorima kana kushanda. Saka isu sevanhu tiri panyika kwete kuti tizorore asi kuti tishande. But Mwari ari kuti chishanda mazuva 6 rechinomwe rava rangu. Kurava kuti chakanyanya kukosha ndechaunoita zvakakawanda kupfuura zvauchaunoita kamwe. Saka pakanzi shanda 6 zorora 1. Purpose yedu haisi pakuzorora, iri pakudii? Pakushanda. But ari kuti pauri kushanda ndoda kuti uzive kuti ndini Mwari, ndini muridzi wazvose. Saka musi wechinomwe wechi7 rava zuva rangu rezororo. Ndo zviri kubudiswa pano. Ndo zviri kubudiswa. Thank you so much. Tinotenda zvikuru. Ndofunga kuti nguva iyoyi tichaitambanudza zvakare patichaenda kune the whiness of the Sabbath. Ichitibatsira kuti tinyatsokuona kuti what is the significance. Rinombonyatsa kukosha sei. Nekuti kazhinji tinoperera pawhatness. But ipapo pacho tichito saka toda kutenda zvikuru. Ndofunga tichiri ipapapo patatangira Pastor Mbira. Vhesi iro rakakosha zvikuru raGenesis chapter 2. Pambotaurwa panapa naPastor Madzorera kuti vachitibatsira kuti tuone Exodus 20 ichinyatsa kududzira kuti zuva rechinomwe ndo Sabata. However, ndoda kuti tidzoke futi ipapo kuti tione kuti kana zvichinzi Mwari vakazorora, izwi rinonzi kuzorora muchishona kana kuti rested muchirungu. MuHebrew it's Shabbat. Okay, he Shabbated. Muri kupabata. Saka i-verb. But kana rakunoun ndo parinozonzi Sabbath. But i-noun riri kubva pa-verb rekuti Shabbat. Shabbat means to cease, to stop. Zvawanga uri kuita. Saka tiri kuti Sabata ndozwa Mwari pavakazorora, he ceased, he stopped what he had been doing the previous 6 days. Tiri kupabata. Saka izuva number 1 rechinomwe Mwari pavakazorora vakariropafadza vakariita dzvene. Saka kune a number of actions or activities, verbs ari kuburitsa zvinhu zvakaitwa naMwari variwo the subject, muiti. And then zvichiitirwa kuSabata ririwo the object of God's actions. Saka pane zvakatoitwa zvitatu zviri kudonongodzwa kuti Mwari vakazorora, vakaropafadza, vakariita dzvene. Zvisina kuitirwa rimwe remazuva mamwe 6 zvakangoitwa pane iro riri. Muri kupaona. Saka kana chinhu chichinzi imwe pfungwa indikagone kuburitsa nayo ndeyekuti mukaona ndege inofamba nepresident weAmerica, pane imwe mari dzendakamboita yeAir Force 1. Ndege iya I think Boeing 747. Kana yagadzirwa neBoeing vapedza inozopiwa kuUS military. Vochigujunura. Vochigadzira Air Force 1. Zvisinga zvinozoiswa imomo wekuBoeing hawatozvizivi. Pakuchigadzirwa Air Force. Muri kupabata. Saka haina kungofanana nemamwe ma747. Nekuti kune zvazoitwa pairi zvausingafi wakaona pane imwe 747. Muri kupabata. Saka Mwari vagadzira mazuva aya. But pane rimwe ravazonyatsa kugadzira vakati right. Iri ndakuchigadzira Air Force 1. Muri kupabata. Saka zvikanzi vakazorora, vakariropafadza. Saka pane zvakatoiswa muzuva iroro. Ndokubva raitwa dzvene. Kana chinhu chinzi chaitwa chitsvene, it has been set aside for holy use.
kana chinhu chinzi chitsvene zvinoreva kuti hachishandiswe for ordinary things. It's set whether munhu ari kunzi mutsvene, whether inzvimbo iri kunzi itsvene setemberi, haugoni kuti ndakunopondera mhunga yangu muchivanze chetemberi. Those are ordinary uses. Muri kupabata. Saka tiri kuona kuti ngati pataurwa panapa naPastor Mbira kuti haufanira kunge uchimhanya kana uchiverenga. Ehe. Saka tiri kuti Sabata izuva rechinomwe, Mwari vakazorora, vakariropafadza, vakariita dzvene kuti rishandiswe for holy use and purposes. Tinogona kuriziva here kuti nderipi racho? Indirifungidzira wofuti kutiko semuenzaniso kuti tingopura tingonyanyisa kutswa zvinyasoti makoto anyatsa makoto aseparateka. Ndaipoona isusu tichikura ine ndiro yaingonziko aiwa iyi ndeyababa, iyi ndeyababa. Exactly. Set aside. Handiti muri kuona ndiro iyi azvaigona kutiko uine mangai ako asara uchibva kuchikoro wasvika kumba masikati wosvikopakurira mundiro iyo, nyangwe munhu wese anongoti nyangwe ndiwe. Handiti muri kuona nekuti ndiro ikai it's set aside, iri kunzi ndiyako ende yaisangosenzeswa yaiitirwa zvinhu on a special day. Exactly. Saka ndikuona sekuti iko izvozvo zvokuti ikoka ndosakana ndati ukasamhanya handiti mukuona unayazozviona kuti idi pamazuva evhiki pane rimwe risina kufanana nemama. Exactly. I mean zvoda kufanana nekuti pane, let's say there are 7 sisters, you onorora one of those sisters. Pane zvatoitwa zvakanangana neuyu zvisinga apply kune vamwe ava, zvokuti haugoni kuti vose madzimai angu zvakangofanana nekuti zvinonzi mavingani mavingasadza panani. Handiti muri kuona? Saka zvese ende izvi zvinoitwa kwekutanga kweprotocol dzese kuti tizive kuti izvi zviri kudirectwa kunani. Muri kupabata? Hazvingonzi ngatingoiti mozongoonawo. That's all right. But toda kuti tibate pekuti can we really know kuti Sabata racho nderiri? Okay, tatizwa rechinomwe, but which one is it? Yes. Okay, tichienda takadaro. Pastor Madzora, then Pastor Mzengi, you come in. Okay. Ini ndofunga kuti kana tiri very sincere. Yes. NeBhaibheri kuti tira kudzidza. Kwete kuti toda kutsvaga kukonesana kana kuti. Kuti tira kutodzidza chete. Yes. Handifungi kuti zvinofana kuoma. Okay. Kuti tizive kuti iro ranzi zuva rechinomwe kana kuti kunzi reSabata nderipi. All right. Tisina kutomboenda kana kuGoogle kana kuAI kana kuchini. Okay. Iro Bhaibheri riri AI yedu. Okay. Rinojekesa. Kana munhu averenga hake mbijana nemweya wokuda kuti asingamhanyi. Nemweya wokuda kudzidza. I like that. Because a teachable spirit. Luke 23. Okay, Luke 23. Yes. Mutestamente itsvaka. Mutestamente itsva. Okay. Regai nditangire pavhesi ya50. Inyaya yakajairika zvikuru. Behold, there was a man named Joseph, a counselor, and he was a good man and just. The same had not agreed to the counsel and deed of them. He was of Arimathea, a city of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. This man went to Pilate and begged the body of Jesus, and he took it down and wrapped it in linen, and laid it in a sepulchre that was hewn in stone, wherein never man before was laid. And that day was the preparation, and the Sabbath drew close. All right. Preparation day. Okay. The Sabbath drew close. All right. And the women also who came with him from Galilee followed after and beheld the sepulchre and how his body was laid. And they returned and prepared spices and ointments and rested the Sabbath day according to the commandment. Chapter 24, verse 1. Now, upon the first day of the week, very early in the morning, they came to the sepulchre
bringing the spices that they had prepared and certain others with them, but they found the stone rolled away from the sepulchre. Ndosa ndiri kuti kana usina ako mweya uda kuita nharo kana uda kuti handisi kuda zvamuri kutaura. Yes. Hatifani kunge tichabvunzana mazuva ano kuti ndinozviziva sei mukore uno. ndiripi. Alright. The day rafa Jesu Kristu was preparation day. Tafata tozona Bible even time yaari kutaridza kuti akafa kuti yange yato close to the beginning of the Sabbath. Kwa kuma 3. Sabbath rado rozodii. Rakuda Rakatozotanga. Saka musi wafa handiwo Sabbath. Musi wafa hausi Sabbath. But zuva raiteera after musi wafa Jesu Kristu ndo raiva Sabbath. Saka vakadzi avo vakabva vatozorora vagadzirawo zvinhu zvavo, but Sabbath rabva radi ratanga. Kwakuti hakuna kwatichaenda asikana. Sabbath radi ratanga according to the commandment. Rapera. Zvikanzi zuva rakateera after the Sabbath rinotonzi panapa first day of the week. Vavaenda kugwa kuti vachinozodza vakatowana Jesu amuka dombo reradi rakunguru. Saka munhu ari kuda kudzidza, especially ndakatarisa kuvateereri venyu anoda zvekudzidza, hafaniri kutombonetseka kuti ndoziva sei kuti nderipi, because izuva riri pakati pemusi wafa Jesu nemusi wamuka ndozuva pachena. Saka nyika inenge yose inotenderana kuti there's Good Friday, musi wafa Jesu, kozoita Palm Sunday, musi wamuka Jesu, kana kuti I mean zuva reEaster, rekumuka kwa yes, Good Friday. Yes. Okay, saka vanhu nyika inenge yose inopemberera kuti Jesu wamuka iri Sunday, haizombofi yakaitwa iri Tuesday, and ikaita zuva rekufa kwaJesu kunzi rinzi range iri Monday, nyika inenge yose. Saka Bible riri kuti, in fact some Bible translations anotongoti early on Sunday morning. Vakangoita kuti zvive pachena. It was late on Friday, and then over azoti early Sunday morning. I think vakaita sana Good News. Anotodudzira achidaro nekuti hazvina mhokano, hazvisi zvinhu zvinonzi nevanhu muri kutaura zvinhu zvekupi. Dr. Mzengi. Thank you. Tikadzokera pana Genesis chapter 1 pavhesi ya 1 inoti, in the beginning God created the heavens and the earth. Pari kutaurwa kutanga kwedenga nenyika, but hapasi kutaurwa kutanga kwaMwari. Mwari vanorarama kunze kwenguva, ndo vakatosika nguva yacho. Isu sevanhu tinorarama munguva. Mukaramba muchidzika nayo mukaenda pavhesi 3, Mwari vanozoti, and God said, let there be light. And there was light. And God saw that the light was good, and he separated the light from darkness. God called the light day, and the darkness he called night. And there was evening, and there was morning, the first day. Saka muchaona kuti nguva yaagadzira Mwari yaasika iyi ari kuisa mumasegment ekuti kune evening, kogoita morning. Zuva rekutanga. Mukaenda paday 2 asika chaasika mune zuva raanenge achisika kusvika pane rechi 6 panonzi, and there was evening and then there was morning. Maybe second day, third day, fourth day, kusvika pa6th day. Kureva kuti zviri kubudisa pachena kuti interval yenguva idzi dzemazuva dzakafanana. Pazuva rechina pavanozosika kuti ngakuchiva nezuva, ngakuve nemwedzi, ngakuve nenyeredzi, vari kungotaridza kuti hapadi kuti pave nezuva kuti pazoita chiedza. Mwari vanogona ngosika chiedza chacho pasina zuva. Nemhaka yekuti dei riri zuva rakatanga kuunza chiedza, vanhu vaiguma vanamata zuva iroro. But unombotanga achingounza chiedza chichibva paari achisika iye. Ozoti aiwa rega ndichisika chinhu chichataridza zuva, chichatonga pazuva nechichatonga manheru. Saka ma-interval ese awa emazuva akafanana, and it's clear kuti it's a 24-hour period. Literal. Hapana patingati zuva iri rakareba kudarika rimwe. Nemhaka yekuti justification yekuzoti Mwari vati chizorora musi wechinomwe inouya papi kana mazuva kana nhano dzawo dzakasiyana. Saka pano pachiri kubuda ndichekuti Sabata
izuva, a literal day of 24 hours. And vhiki yakasikwa naMwari yekutanga yanzi first day, second day, kusvika pane rechi7. It's not prophetic, but it's a literal week. And also tichizorora rechi7, which is equal in terms of time to the others. Saka tikaverenga zvakanaka Mwari vanozviti imwe title yavo, I am the ancient of days. Kureva kuti ivo vakuru kupfuura mazuva. Makore avo anopfuura makore emakore. Asi isu vakatiisa munguva. Ende vatiisa munguva kubva vati nguva inofamba so, ine vhiki ine mazuva 7. Saka pakasikwa apa pakasikwa a week ne cycle ye7 days. Saka mazuva iwo ariko, ende ari kuti Mwari rokupedzisira rinova rechi7 ndiro zuva resabata raunofanira kuzorora. Yes, Pastor Madzorera, tikuona muri kutsva, and then I'm coming to you, Pastor Mbiri. Kana kutiko Pastor Madzorera. Yeah. Vanogona kutibatsira kuti dokta vati kudii. Yeah. In fact, sio ndopandira kuuya. Because munozataura na doctor. Zvinoda kuti zvisimbidzirwe nepfungwa yekuti kune vanhu vanoti ekutanga ayaya day 1 day 2 day 3 pamwe maperiod atisingatombozivi kusvika zuva razosikwa. Kana mama akacherechedza dhokita vanyasotaura kuti zuva rakatopinda muprogramu yetime frame yanga yatovepo. Kana maakutoverenga kuchihebheru day day ndokuti yom. Alright. Yom inoshandiswa pakawanda muchihebheru. Kune inonzi day of the Lord. The day of the Lord that is coming will burn like a fire. Haisiyo the Sabbath day iri kutaurwa pa. Sabbath day iri kuuya pa yom ine number. Yeah. Okay. Day 7. Yeah, Okay. numeric. Numeric. Day 1 pakasikwa light and darkness. Day 2 pakasikwa chaka. Day 3 pakasikwa chaka. Day 4 kuchihebheru pese panouya yom ari akaperekedzwa nenhamba ari kutaura a 24. Are enumerated. It's a 24 period. Okay. Ikatoti yom echad ndokuti day 1. Yeah. Okay. Yom sheni day 2. Yom sheleshi day 3. It's referring to a 24-hour period. Saka tinozosvika pa yom 4 pasikwa zuva riri kutorula 24-hour period. Yatopo kudhara. Ndo zviri kutsanangurwa nadhokita nemutauro wakachipa weshoni. Kuti musafurirwe kunzi maperiods akareba kana kuti anomirira zvakati. No, those are literal 24-hour periods. Nekuda kwekuti yom akateerwa nenhamba ari kureva 24-hour period. Yeah, exactly. Ndofunga tinogona kuitsetsenura futi tichiwedzera ipapa. Yes. Kuti ukada kuti uti wewe madays kana day 1 to 3 haasi literal 24-hour period unopinda busy. Nekuda kwekuti hauna hwaro hwekuti ukwanise kutaura zvinhu zvakadaro. Ndiwo munhu unopinda busy manje. In academic terms inonzi the burden of proof is now on you. Chitiudza kuti on what basis. Nekuda kwekuti bhaibheri tinaro muri kupabata ndirataura tine mamwe matools akaita sekuti maconcordance, Hebrew concordance, atisi kutaura yechirungu, Hebrew concordance. Totaura isusu malexicon. Tikazvibatanidza zvese zviri zvitatu kuti bhaibheri concordance lexicon yako, taakuchiti wochitarisa pese pari kumentionwa yom kana pari and are enumerated. Kwakuchinzi chitiudza kuti iwo wazvawana pavhesani kuti an enumerated day inogona kuuya ichireva an unspecified period of time. Hauiburitse chero zvona hakuna zvinhu zvakadaro venonzi it can't. Saka unogona kuzvipiringisha hako mupfungwa dzako ugopiringisha vamwe vakakuteerera but hakuna zvinhu zvakadaro. Ende munhu azvipiringisha anopiringisha vazhinji anowira mune vanhu. Saka rega ndibetsere patsanangurwa nevafundisi pekuti muchaona kuti in fact saka kune munhu anogona kuti nekuti zuva the sun razosikwa paday 4 saka zvinoreva kuti
mamwe mazuva aya 3 atanga aya hatitozivi kuti akareba sei. Therefore obva ati saka hakuna sabata. Actually waibopa nekumuswe. Ukadaro wato you have scored on goals in doing so. Ukashanda nemufungiro iwoyo. Now mazuva aya Mwarika vakaaronga ndosaka mataura mukati zviri uchimhanya imbwire aiwa kwete ukachidzwa chete unotitasa chero ukasakasikirwa nemvura imbwire nditodako toti zvinyoronyoro saka muchaona kuti madays aya ari 7 haana kungoitwa achinzi 1 2 3 4 5 6 7 akaitwa ari in pairs. The first 6 are paired. Yes. The first 3 day saka mazuva aya zvakaitwa ndezvekuti day 1 Mwari vakaita light, day 2 Mwari vakaita the firmament, day 3 Mwari vakaita dry land to appear out of the waters, day 4 Mwari vakaita maluminaries, the sun, the moon and the stars. Day 5 Mwari vachibva vaita shiri nehove. Day 6 Mwari bva vaita mhuka dzinofamba panyika nevanhu. Day 7 vachibva vazorora. Saka ukatarisa usingamhanyi mazuva aya uchaona kuti imets inowekwa in such a way yekuti ikoroza yacho inobudirira pasabata. Nenzira yekuti the first 3 days, day number 1 to 3 dzinoita pair up the next 3 days zvichikusisa paday 6. In which way? Mubva mabvunza. Day 1 paitwa light. Muchaona kuti day 1 inonobatana neday 4 which is day 1 of the next set of 3. Murikuona paitwa light day 4 paitwa maluminaries izvo bva zvaloka dziri 2 light and light. Murikupaona day 2 vapaitwa the firmament. Murikupaona day 5 ndo pakabva paitwa saka pakaitwa the firmament, the waters above, the waters below and so on. Vapaitwa the sky ndo pano create day 5 ndo panoitwa shiri dzinobhururuka mudenga iro racreatwa and then hove dzinoswima mumvura iri pasi vadzaloka idzi. Day 3 ndo pano creatwa the dry land to appear out of the water. Day 6 ndo pano creatwa mhuka dzinogara on the land, on the dry land, nevanhu vanogara on the dry land. Ndosaka tisi kuti chirongwa chino chisina kurekoderwa mumvura nekuti isusu takacreatwa for the dry land. Saka muchaona kuti madays aya ari kuita akaitwa in pairs. Then rechi 7 saka chiri kuitika apa manje inonzi form and fill, form and fill, form and fill. Pafomwa light ichibva yazofiliwa nemaluminaries, pofomwa firmament yofiliwa nezvinobhururuka nemvura yepasi bva yafiliwa nezvisikwa nehove, pofomwa dry land yofiliwa nemhuka dzepanyika. Saka it's form fill, form fill, form fill. Vapazoitwa day 7 it's formed but it's not filled with things. God fills it with his presence. Saka iwe ukada kushandisa madays aya kuti uprove kuti hanzi hakuna sabata aiwa ibwire unokachidzwa unopinda busy ndatobva ndakosora. Saka sekutaura kwamaita pasambira haisiri nyaya yekumhanyira kana kuonera sekuti yakasikwa. It's so the Bible communicates not only in the words that it has on the pages, but also through the patterns. Ma patterns yatinoti literary structuring ndo inokuunzira kuti muzongozongo wenyaya uri papi. Saka wakatarisa marongerwo emazuva aya anonokunongedzera kunokuti musabata kwede kuti ndo pane nyaya yacho. Zvese izvi zvaitwa takananga apa. Saka munoona pastor ukati sabata hakuna chawatanga kutodzima nemapeya saya wabvisa ende ndokusaka sabata uri kunzi mureza. Exactly. Ende Mwari azvidefine pana Exodus paya paringwa na Dr. Mdzengi kuti because in 6 days God created. Exactly. Vari kuadresa nyaya yekuti rest on the 7th day because of these 6 because of these 6 days. Saka uyu ndo wamureza ndandiri kwamutarisa 2-3 weeks ago. Ndikupfuura pamwe ndakabva ndamisa mota. Tikati
ndo pane embassy yeMozambique. Oh, all right. And I said, why? Ndikati tarisa flag yeMozambique. Wow. Iripo iri yega. Iri yega mureza Ndo embassy yeMozambique. Mamutare. Saka auchatogoni kutaura zvaunoda wasvika paya paya. WaMozambique. Saka mureza unotokuzere panapa ndepani. Saka Mwari ari kuti the seventh day ndo mureza wokuti ndini muridzi wezvinhu zvese. Exactly. Saka mureza harisingori jira baba. Ndaibovungawo kudaro. Waita mistake yekufunga kuti mureza haringori jira. Kana kuti ndewangu ndindautenga. Ndewako hauzi wako. Munopaona. Saka muchaona kuti mureza senyaya yemuri kutaura kuti panoitwa mureza zvakaita sekuti kunyange pachirwiwa hondo nzvimbo inenge yatorwa ichinzi itatora chinhu chavanotanga kuisa mureza nekuti isaini yeauthority and sovereignty control yekuti this territory belongs to us and so on. Kuti ubvise mureza zvinogona kutora ropa rakawandisa kunzi mureza ubviswa sekubviswa kwakazoitwa the Union Jack musi wa18 April 1980 wapetwa zvikanzi chindopai queen. Kudzikiswa kwemureza wakasimudzwa 1890 ukazobviswa 1980. You know? Yeah, 90 years mureza uya uripo. Zvakatora ropa zhinji kunzi mureza uzonzi wachinjwa. Mureza uchinjwe zvekumhanya. Saka Mwari vari kuti Sabbath iri mureza unoidentify kuti who is the authority over all these things. Saka wakabva wadzika mureza. Muri kupaona? Ndiri kuona paya panotaurwa kunziko vanhu mapictures achitora nyika dzichienda kumwedzi dzisvika kumwedzi. Handiti ndizve kazhinji mapictures iwayo unoona pakadzikwa mureza. Exactly. Vachitaura kuti iko tisu tatanga kusvika pana uyu mureza utaura itoni. Saka inondokwana sekuti iko Mwari zvaakaita zvinoshamisa. Zvekusika zvekutanga omva pamberi apo osika zvekuti zvibatane. Handiti muri kuona that sequence yamuri kutaura iyoyoyo. Pakupedzisira odzika mureza wehis presence. Exactly. Inoda kubvisa. Ora kuti hakuna zvakadaro. Odzika mureza of his presence. Ndokona sekuti ko Mwari ari kuti you see all these things. Yes. It is azviko. Kana kuti iko you see all these things. Iwewe manje semunhu nekukuda kwandakakuita chiuya tizorore. Yes, exactly. Timboswera tese. But mukuswera umu unenge uchikuona kuti ndini ndine nyaya dzese. Handiti muri kuona. Ndiri kuona sekuti it's very very important. It points up to a relationship inodiwa naMwari nemunhu wake. Ndofunga musi wokutanga chaiwo wanga ungori musi wokushamisika nekumema kwaAdhamu kuti yowe akashamisika kuti zvakaombawo mana ko ichichichi achitsanangurirwa izuva guru raMwari nemunhu. Mwari achiona ukuru munhu achiona ukuru hwaMwari. Mwari achizviestablish kuti Mwari kudzwa. Dr. Mzengi. Yes. Ndoda kuti timboverenga vhesi iri kuna zvakazarurwa. Okay, Revelation chapter 13. Okay. Pavhesi ya18. Inoti panapa, this calls for wisdom. All right. If anyone is insight, let him calculate the number of the beast. For it is man's number. Mama Vision, I know it's a human number. His number is 666. Saka mukacherechedza kwatachiverenga kuna Genesis uko. Munhu wakasikwa musi wechi6. Saka panapa pari kunzi mumazuva ekupedzisira enhoroondo yepasi rino pachauya system inoda kuguma nemunhu musi wechi6 isinga acknowledge Mwari kana presence yaMwari
nesystem yaMwari inova 777. Saka ukaona munhu achiti hakuna sabata, hakuna zuva rechi7, ari kuti ngazvigume nemunhu, zvisaenda pana Mwari. Isystem yevanhu iri kuda kubvisa Mwari, iri kuda kudzisa mureza wakaturikwa naMwari, vosimudza wavo sevanhu. Aida handidi kuwanikwa ipapo. But ndine mubvunzo wandoda kuti ndibvunze pano apa. Yes. Ende mubvunzo uyu unoti kana takatarisisa pano apa. Can I have my own Sabbath? Ndinokwanisawo kuita rangu here ini sabata semunhu. Alright. Ndosarudza randinoda kuti I think ini hangu the best day for me kuti ndizorore chipiri. Uyu osarudza chitatu, uyu osarudza china, tichizorora. Zvakaipei? Okay. Yeah, ini ndakada kuti ndizvitarisewo zvakare Pastor Mudzengi. But ini ndowanzofarira kusimplifya zvinhu. Ndikufunga kuti vanhu vari kuita mazuva avo, inini kumusha kwandobva ini kune chisi. Okay. Yes, kune chisi chasabhuku. Handiti mwana muzuva iri chisi hakuna anosakura. Vamwe vanototi iko unongosakura pamba, hauendi kumunda wokure. Vamwe vanototi kugara kuti uri pamusha pako. Handiti muri kuona. Saka ndinofunga kuti masabhuku ava neushe hwavo vanenge vanotoredzera kubva kuna Jehovha kuti iko sabhuku ane zuva rake anoti ngatizororei, muchimboacknowledge vari pasi venyika ino, muchiacknowledge ushe hwani, ushe hwangu. Saka ndikuona kuti iko kana uri mudunhu rasabhuku chitondondo handiti ndizvo here, wonzwikwa iwe uri seri kwekachikomoko namaitererini wako wawakaroora kuti aiwa isu tine redu, tine chedu chisi isusu Chisiri chedare renyu. aiwa chisiri chedare renyu. Washora dare. Unenge washora dare. Unongonziko no kana wakaona kumwe kwekugara usati dadire wozongoenda kwekugara, ayo ingoenda. Handiti muri kuona nayo chiripo. Saka ndiri kuona from the simple things that we see pamusoro peino nyika, hapana paungati iko tine chisi chedu chatagadzira nerudzi rwedu Pachivanze chedu. pachivanze chedu. Aiwa, otherwise unenge usadi sabhuku ari kutonga mukati menzvimbo iyo. Yes, ndo pandanchida just to make it simple. Thank you. Thank you so much for that. Isaiah 58, Yes, Isaiah 58. verse 13. Yeah. If you turn away your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holiday, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord, honorable, and shall honor him, not doing your own ways, nor finding your own pleasure, nor speaking your own words. But namwari my holiday. So Mwari to declare kuti Sabbath nderani nderake. Yeah. He claims it. Ndikati ndane rangu sitatorwa na Pastor Mbiri. Ndazvidza dare rasabhuku chitondondo. Ende mukaona patarwa na Dr. Mudzengi pavaverenga Revelation 13. Pari kunzi pfungwa yangu wekuda kusimudzira munhu tobvisa Mwari. Saka munhu anoti ini ndane rangu atoita exactly izvozvo. Ataura kuti inini Mwari handidi. Because Mwari akati aiwa iri nderangu iri. Ndandi kuti zororai mari. Saka inini ndikati handidi iro ndoda chitatu kana china kana chingani. Ndaparamura. Ndabvisa Mwari. Ndasimudzira Zvangu. Zvine ngozi. Zvine njodzi yakasimba zvikuru. Isingaiti. Yes, saka and I think tinogona kana tikada kungotaura tiri I think zvingori pachena. Ndinoona sekutoti inenge iri yainonzi delusional thinking. All right. Kuti inogona kuva delusional. Nekuda kwekuti Sabata kubva pataverenga kuna Genesis, haazi mablessing akangoturikwa neutsvene hwakangoturikwa zvikanzi kana maeka munongokochonorawo moisa pamuri kuda. Zvakatopfekerwa zvikatofitwa kunzi ndezvepapa. Muri kupaona? Hazvina kungoturikwa kunzi utsvene uhu nekuyera uku ndangozvisa panapa munozoisawo pamunoona panoita. But zviri kutonzi Mwari vakatoita.
vakatoti iri zuva iri idzvene. Muri kupaona? Saka ini ndikafunga kuti ndinogona kuita rangu. Ngandimbokwanise kutanga nekuchinja birthday rangu. First. Yeah. Tisati tabata zvenyika yese. Chimbokwanisa kuchinja birthday rako iwewe. Amaomesa. Yeah. Uri one. Semenza indakazvarwa 2 November. Kuti ndochinja that fact. Kuti ndoisa pana 6 April. Fact yekuzvarwa kwangu. Sekurumbiriri vari wapenyu. Unogona kuchinja birth certificate. Tikutaura kuti chinja birthday. Right. Kwete birth certificate. Fact ndo pawakazvarwa. Saka unofanira kuzvaranurwa. Udzoke uchinozvarwa pana 6 April. Saka kusika kuti uti ndane rangu Sabata. Wakatsika pai. Uri ani, ndiri ani. Ndinofanira kutanga ndaita erase zvese zviri in existence. Zvese kuzvidzima. Kuincluding inini wacho. Ndochitangidza zvinonopera musi wechipiri. Right. Wandiri kuda. Kana wadaro watova Mwari. Hausisiri mhofu, hausisiri musiyamwe, hausisiri chirandu. Watova Mwari pachako. Saka kana ndikazvigona izvozvo, that's the only way. Because you cannot tamper with history. Sabbath is established in facts of things that were actually done. Saka it cannot be wished away. It will be wishful thinking. Kuti nditi ndogona kuita rangu. Then maybe rega ndipedzere nekuti tiri papapa. Bhuku rataura zvikanzi isabata raJehovha. Pazuva rangu dzvene. God claims it as his. Okay? Jesu anotaura zvakare Mark 27:28. Ndiye kuti ndini ishe weSabata. Naizvozvo mwanakomana wemunhu ndiye ishe weSabata. He really claims it many times. And so on. So muchaona kuti pari kunzi 7th day. It's according to God's numbering. Not mine. Kana zvichinzi distance iri between Harare and Mutare is tomboti 200 kilometers. 200 kilometers idzi hadzisi kumezhwa kubva pamba pako iwewe. I-distance between the main post offices of the named cities. Ndo inomezhwa iyo. Iwo haugoni kumezhwa uchibva pamba pako kuti no, inini ndakaona iri 196 kubva pamba pangu. Hatisi taura zvokumba kwemunhu. Tinotaura kunzi inomezhwa from here to here. Saka naMwari vachiti 7th day vari according to his numbering. Not mine, not any of us. Saka it's important. Saka kuti nekuda kwezvinhu zvese izvi haisi nyore kuti nditi inini pandiri china ndo raSabata. It will be wishful thinking and self-deception. Alright. Ndichida kubvunzawo futi dare rino iri kuti ko akumanaka. Sabata tisita kuzvinetsa here nezvinhu zvemaJudha. Akusi kuzvinetsa here nezvinhu zvemaJudha, because mukada kuzvinetsa varume munokuwara. Regai wakomana. Pane pandambodzwa statement yekunzi hanzi regai wakomana. Munofamba remara. Chimbomirai. Saka ndiri kuti koka pane zvimwe zvinhu zvatinongoda kungonanavira zvisi zvedu. Handiti muri kuona. Zviri kutonzi akomana ngasiyanai nazvo munonoitera munzira. Handiti muri kuona. Saka Sabata hatisita kuda kungozvi kugamira padenga. Handiti muri kuona. Zvinhu zvemaJudha, system dzemaJudha nemazuva echiJudha. Handiti muri kuona. Ndo zvatakuda kukambira isusu iye zvino izvi totiko tikuda kutorichengeta rinotochengetwa. Handiti muri kuona. Saka ndiri kufunga kuti iko pane pamwe panonzi varume madire ekuzvikuwadzisa. Saka inyaya yakanaka yamaunza Pastor Mbira. Inyaya yakanaka handizi vafundisi. Hanzi munokuwara wakomana. Ini sekuona kwangu. Tikadzokera pana Genesis 1 na Genesis 2. Hapasi kutaurwa kutanga kwemaJudha. Pari kutaurwa kutanga kwevanhu vose. Saka kana imi mukati toda kunopa muJudha Sabata,
indai munomudzoserawo chiedza, indai munomudzosera chikafu, indai munomudzosera vakadzi, zvose zvakasikwa apa izvi hazvina kusikirwa Adamu akazosikirwa mukadzi. zvakasikirwa vanhu vose. Saka kana tikati one ichi chochita single out, chochiti ichi ndichemajudha, tadii tanodzosera majudha zvose yese pane kuda kunomudzosera one. Saka Mark anobva aita sense. Anobva ameka sense. Mark 2 verse 27. Yes. He said unto them, Yes. the Sabbath was made for men and not men for the Sabbath. Zvakaitirwa munhu. Anonzi munhu ndiani? Kana ndisiri munhu, then I don't need the Sabbath. Kana ndikazviprova ini kuti handisi munhu, I don't need this day. But pakanzi vanhu mirai apo, chitozoti wakaitirwa Sabbath. Saka nemamazwi Pastor Mbiriri, ndiri kuona sekuti iko right from the beginning tinogona kuona intention yaMwari, zvazviri mupfungwa dzaMwari pakuita zvinhu zvese izvi. Handiti muri kuona Sabata richiiswa, majudha anga apo ere gara zviya? Anga asipo. Majudha akatozouya papaya. But God instituted it. They found the Sabbath there. They found the Sabbath there. And it makomba atiko Sabata musati rakaitirwa majudha ba. Musaripe vanhu ba. Rakaitirwa munhu. Anditi muri kuona. Thank you for that point. Tinotenda. Pana pa Isaiah 56. Tichibva nayo pa verse togona kubva nayo ku 1. But rega ndingotangire pa verse 2. Blessed is the one who does this. The person who holds it fast, who keeps the Sabbath without desecrating it, and keeps their hands from doing any evil. Let no foreigner who is bound to the Lord say, the Lord will surely exclude me from his people. And let no eunuch complain, I'm only a dry tree. For this is what the Lord says, to the eunuchs who keep my Sabbaths, who choose what pleases me and hold fast to my covenant, to them I will give within my temple and its walls a memorial and a name better than sons and daughters. I will give them an everlasting name that will endure forever. Mwari vari kutotaura kuti ava vanhu vari kutoadhireswa panapa panyaya yesabata ma-non-Jews, ma-Gentiles. Vari kunzi anenge ngasati ainindi mutorwa nyaya iyi handipo. Zvikanzi no, iri rakaitirwa munhu. Saka muri kuona nyaya yekunzi sabata rinotaurwa naro in generic terms, not in sectarian terms yekunzi majudha or whatever, but munhu anonzi munhu. Muri kupaona? Saka Mwari vari kubva vanyatsokuisa pachena. Kana iwewe watsarudza kuti unogamuchira Mwari kuti ave mutungamiri weupenyu hwako, sabata zvikunzi ngachive chikomborero. You are blessed. Zvikanzi blessed is the one who does this. Nekuti sabata racho rine chikomborero. I think ndobva ndangobata imwe pfungwa yekuti mumwe anogona kuti ko ndikachengeta hangu chipiri chiri sabata. Munozva zvikunzi sabata riri kunzi kuna Exodus 20 riri kunzi remember the Sabbath day to keep it holy. Keep Shama. All right? Kana chinzi okay, rega ndimbotore muenzaniso wekuti kana zvikanzi flask mudziyo unoshandiswa mumba mukitchen wakagadzirwa nenzira yekuti zvaiswa imomo zvimaintain temperature yazvo. Kana mukaiswa zvinopisa, the flask will keep that liquid hot. Kana mukaiswa zvinotonhora, it will keep. Saka you cannot keep Tuesday holy when it was never holy. It was never. So how do you keep it holy? All right. Because it was never holy. Muri kupabata. Saka Sabbath rikunzi keep it holy because it's already holy. Ndanzwa version yapastor Mudzengi ichiti remember the Sabbath by keeping it holy. Yes. Uramba wakachengetedza riri by keeping it holy. Saka chinonzi kuchengeta sabata ka
kuri chengeta riri dzvene riri dzvene kuri remembera kwacho hanzi is by keeping it hot. Yes. But if you can't keep some water hot, Yeah, if it was never hot. when it was never hot, yakaiswa momo ichitonhora and you want to keep it hot. Well, you have to keep it hot. How do you do that? How do you do that? It becomes a contradiction. Yeah. In other words, inenge yato, saka zvakakosha kuti tinyatsa kupabata zvinhu izvozvi kuti Satani asati dzimaidza zvobva zvaita kunga pari kutoitika zvimwe zvinhu, and yet and so on, and I think as we wind up nekuda kwenguva yedu muchaona kuti tiri kutaura panyaya yemajudha nekudidi dzimwe nguva mwana anenge achiti ndera Ellen White kana kuti ava vakaconfused na Ellen White and things like that. Sabata rega nditangire pakuti rinochengetwa nevanhu vose pasi rose, nevanhu vakawanda pasi rose. Asi rega ndingotaura zvemuno muAfrica kuti Sabata rinochengetwa, hakuna vanhu vanochengeta Sabata in the whole world sema-Africans. Okay. Handisi kutaura ma-Seventh Day Adventists, ndiri kutaura just ma-Africans. Ukaenda kuSouth Africa semuenzaniso, church yaIsaiah Shembe, Yes. the biggest African initiated churches among the Zulus, ndoyaipindwa naLucky Dube, the later musician. Pane isong yake inonzi Shembe is the way. Okay. Inotaura about and so on. So church iyoyo ndo the largest church in Zululand or among the Zulus. Yes. Yes. In a membership inoita almost 5 million. And they are Sabbath keepers. Yeah. What vana modise ine IPC choir Iyo, zvanyatela madimoni what a membership of about 3 million. These two ukadzibatanidza wato about 8 million. About a sixth of the population of South Africa. Yes, about a sixth of the population. Zimbabwe it's estimated about 3 million. And so on. And then you go throughout kunana Ghana. Sabata rakachengetwa mu Ghana culturally. Sabata rinotongochengetwa mu Ghana among the Ashantis. Oh, yes. Vasati vatooma Kristu vasina Bible Sabata vairichengeta zvokuti Mwari anotonzi Onyame Kwame, Mwari weSabata. Okay. Saka like wana Kwame Nkrumah, Dr. Kwame Nkrumah, because in their culture munhu's first name yako izuva revhiki rawazvarwa. Saka akanzi Kwame Nkrumah, born on Sabbath. Okay. Yes. And so on and so on. Saka muchaona kuti Sabata vakagara vachirichengeta vasina Bible, vasiri maKristu, asi Sabata vairichengeta. And muchaona kuti in all these cultures throughout Africa, the largest in African churches are all Sabbath keeping. The largest African initiated churches are all Sabbath keeping. Yes, and so on and so on. Saka Sabata rinochengetwa by millions and millions, much more than Seventh Day Adventists. Masabata vatinoti Masabata vakatoridzinzawo from Seventh Day Baptists through Rachel Ox and so on and so on. Saka Sabata harisi rekumba kwana ningi kana kwana ningi. Isabata raJehovha Mwari rakaitirwa munhu isu tose pasitenderere kuti tizorore mariri. And then uchaona kuti kune malanguages anodarika 100 ekuti their name for Saturday is Sabado. Vana Portuguese, vana Spanish, and so on. Their name for Saturday is Sabbath. That's the Avati Saturday, not Sabbath. Okay. That day of the seventh day of the week. Saka, you have got linguistic, you have got cultural, you have got biblical, you have got all these. Zvinotiratidza nekuti sirapachena zvoti dai Mwari vatibatsira tizwe kuti Sabata mureza unotyisa. Tinotenda handizivi kuti pane chimwe chingade kutaurwa here, otherwise tauda kuti tinamati. Ini ndinoona sekuti iko chimwe chinhu chakakosha chikomborero chimwe chatisingaoni mukati mezuva reSabata is the issue yekuti iko ukaverenga language yekuna Exodus usabate basa iwe mwanakomana wako kana mwana. It talks about the family. Exactly. And it's a family day. Yes. This is a day that God filled with his presence. And ari kuti iko uyaitisa uya nemhuri yako. And pesa pongochita mabasa ani ako. Come and let's spend time together. So it's a day that also brings the family together. And Yes. saka ndiri kuona sekuti iko
besides all these things that we are saying, izuva rakaitirwa mhuri namwari. Matotipa a teaser next episode yedu on the whiness. In other words, zvichimbobatsirani. Exactly. Saka I think tichadzoka kupfungwa iyoyo patinozopinda muchikamu chinotevera. Thank you so much nekuti panzwisa. Thank you. Ini chandingangotaura mukupedzisira ndechekuti mukatarisa pasabata muchaona kuti rakapuwa kutanga Adam naEva. And Adam naEva havasi madziteteguru emaJudha chete, but madziteteguru evanhu vose pasi rose tenderere. Saka the Sabbath iri universal. It's not tribal, it's not nationalistic, but it's for everyone. And rakapuwa as a gift kumunhu wese pasi rose tenderere. Thank you. Tinotenda zvikuru nemashoko akanaka zvakadai. Ndoda kungodzokorera pfungwa yaPastor Mudzengi. Kubvisa Sabata kuda kusimudzira munhu. Handifungi kuti pakati pedu semaKristu vanoclaima kuti tinonamata Mwari akasika, pana angade kunzwika kuti apara mhosva yakadaro, nekuti ari kuzviisa panzvimbo yaMwari, nekuti abvisa mucherechedzo uriwo woga unotinongedzera kuti zvinhu izvi zvakasikwa naMwari. Saka dai tangosiya mureza waMwari uri pauri, tisaparamure hondo dzatisingagoni kuzopedza. Tinotenda zvikuru, toda kupedzera tiri pamureza ipapapo. Muchaona kuti pairwiwa hondo munguva dzeBhaibheri and so on, kuchinzi vana Senakeribu anorwa kuna Sagoni, varwa nani Nebukadnezar and so on. Vaiti kana vakunda a territory, vaita at least two things. Number one, vaibva vasvika munzvimbo iyoyo vochinja the leadership, vochigadza kunzi akutonga from now on ndiningi. Muri kupaona? Vaibva vagadza kuti ari kutonga ndiani. And then the second thing they would do, vaibva vaisa a monument inorangaridza whoever kuti kunoku kunoti ningi. Ndekwa Senakeribu, ndekwa Sargon, ndekwa Shalmaneser the fifth, zvichienda ndekwa Tiglath-Pileser the third. Vaibva vaisa a monument. Saka muchaona kuti pakusikwa apa zvinoita tinogona kutora mufananidzo kuti God has fought all this chaos, the disorder, the darkness that was there, the lifelessness that was there, and he has structured, he has conquered, he has structured, achibva aisa hurumende inotungamirwa naAdamu naEva. Zvikanzi ndimane authority in this territory. Ndobva aisa a monument, mureza weSabata. You know, ndobva aisa mureza. Saka hatigoni kuti tiubvise nekuda kuti simba rakaugadza rakasimba zvikuru kwazvo zvokuti tose hatina kana zera naro simba iroro. Toda kutenda Mwari nekudzidza kwataita. Ndinoziva kuti taedza kubata mimwe mibvunzo nemamwe mafungiro atinogona kunga tiinawo pamusoro penyaya yeSabata, asi honestly hatina kupedza zvose. Comment section tiudzeiwo kuti ndepi mimwe mibvunzo yamunayo, asi rangarai kuti tine zvimwe zvikamu zviviri zvichiri kuuya pamusoro penyaya yeSabata. Dzimwewo nyaya dzamunofunga kuti dare rino rinofanira kutarisa ndedzipi, tiisirewo mucomment section. Toda kunzwa pfungwa dzenyu, toda kukutendai zvose tichiita mukukudzana uye mukunamatirana. Toda kuvharira nemunamato. Dr. Mudzengi, briefly tinamatirei. Toda kukutendai Mwari nekuti ndimi musiki wedu, uye zvakare matisika, makadedicata a day rekuisa your presence. Amen. Rinova reSabata. Chishuvo chedu Mwari kuti mukupera kwevhiki roga roga tipinde in your presence. Amen. So that we can be more like you. Chivai nesu, zvikuru sei mutibetsere sevanhu kuti tirangarire zvose zvamunoti tirangarire. Chatinoona mukurarama kwedu ndechekuti zvamunotirangarira isu sevanhu we choose to forget. Zvamunokanganwa which we forget we want to remember. Help us all to be like you, so that we live according
to your words and your precepts. Ndokukumbira kwedu muzita raJesu. Amen. Amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu ndinomira kuna Jesu ndiye romaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake ndogarira mumwepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura zangu ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu shimwe ndichanyura